TV atibatike zvechopu. Right, muri yeZimbabwe mamukazi ndaitawo nyaya panapa yandiri kuona panapa, saka ndangoona kunge iri very important kuti tinge tichionesana nyaya iyi, nekuti tiri kunzwa kuti zvoni Tagwirei ari kutovhura hombe dzekutoti manga musiri kuzvitarisira, ende pari kunzi Tagwirei must be stopped from breaking unit. Tagwirei is out to damage the legacy of President Emmerson Mnangagwa as he is working hard to undermine his authority and focus on development. He is also destroying the party with this divide and conquer tactics. This is why his people only focus on pushing him and not the president or ZANU PF. Saka nyaya iri panapa hombe iri kutaurwa panapa pari kunzi Tagwirei is working hard to undermine the authority of the president, kureva kuti inyaya inosungisa iyi iri kutaurwa naRutendo pano achifumura zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika. Akomana kana mazogara kungomuka chete kuseni kutotsvaga kuti ndiani Tagwirei wakanganisa zvigani nhasi, tobva takumakira kuitira kuti next time paunoenda kana kuState House ikoko tinenge chida kuti paunenge uchisekerera paya ugoziva kuti anytime baba unogona kungosangana neyako ice cream inoenderana newe kana kuti yezera rako, usazonyebere zvekutsanya because these days kusave the day hakuna mutsanyo uriko. Saka it's something yekuti get ready baba, get ready. Saka izvozvo takafanira kumirira zvedu, pane zvinotoda kuti tiite panapa, pane chinhu chanotoda kuti ndikande panapa. Tati munzwa edu kuti vakuru vatinawo panapa vari kumbotowo kudini nyaya dzacho idzodzidzi, then tobva tazochiputitsa handinonoka, hatisi kuita zvekutamba panapa. No time to waste, it's a serious business. Dambudziko rotinaro muministry yepolice, muministry yearmy, muministry yamaCIO, muministry yamasoja, vose vanhu ivavo vari kukontrolwa nestate yeZANU PF kuti taura ichi ita ichi. But although zvimwe zvinhu zvinoitwa vanhu vanotozviita zvine kodzero, but mubumbiro romutemo ZANU PF they are not follow that. Ende vakanzwa ndichitaura zvandiri kutaura vanoti munhu yanopengo. Why Masvingo is breaking at the middle? Masvingo province yakabreakeka at the middle. 75% or 80% they are opposition party. Why? Munofana kuzviziva kuti these people they are lying each and every single day. And what are they did to the people? What are they did to the people? To threatening, to arresting people, just only to threatening people they can keep for themselves in power, because there is no one you can speak about them. Izvo zvokulenga vanofana kuzviziva. Masvingo nde opposition party. ZANU PF haina kwainowina kumasvingo. Masvingo yezewo hakuna munhu kwa ZANU PF kwainowina. Vana Jimmy Kunakavai vakatombouya 2008 2002 munana Zaka yese vachifamba vakagrupiwa vane madepartments, but havana chavakagadzirisa nyange vakarova vachiuraya, because vanhu vemasvingo vakuona ende vazvunura. Tarira zvamuri kuita kunana Chiredzi, tarira zvamuri kuita munana Gutu, tarira munoziva it was a smartest city in Zimbabwe. Masvingo iri huchino mukaka baba, iri huchino mukaka, kusvika kuti chibhiriji chiya chanzi chimudhevhu chamatanda chiya chakagadzirwa navarungu, matourism aitochibhadharira mari kukurosa, chachisingangokurosei mahara chiya. Matourism aitouya kutochifamba nacho, chakasvika pakudambuka ZANU PF yachikonowa kuchigadzira kuchiripeya. Vana Victor Matema danda nomuromo neganda rakatafanika semvuu iya semvuu hipo iya yaishawa mvura yagaritsa iri pashi.
ganda risinganzwi mvura tazegaro rezhou. Kongonya wava nezano PF yasara yowaro wapasa. Vanhu vezano PF handisi kuti njere dzavo dzakaita dzakadhakwa, because every time they are getting controlled with a state money, with a state speech. Everything is a state. Kana ucharangarira chiaudio chandakaisa vhiki yapera. Chiaudio chandakaisa vhiki yakapera. Ikati munoziva here kuti kune munhu anotopenga chaiko. Waunoona kuti mashoko anotaura uyu munhu waigona kuendesa nyika mberi dei anga ari president. Manje vanongorwana 2030. 2030 yacho muchitei? 10 years matosvika. Hamuna chamakagadzirisa. 10 years zvinotova shoma. Terere kubva ku1980 kusvika patiri panapa. Chamunogona chete maskirifu okuba. Nemathreats okuba.